Kumudzinga kumani nakumuzinga nyaya yakaitika ndekuti ini ndakabvunza kuti naye shamwari tosvika kuti chitendererana sezvo zvibati zvinhu zviri pachena
Kuti unofana kundibudirawo chokwadi ndigare ndichiziva. Zvisizvino kuti ndigare ndigunun'una muona kana kugara takangonetsana nyedzi idzodzi. Ndobva nditi shamwari kwakanditora unokuziva. Handei ndiperekedze kuti unonondisiya nekuti uri kundibvunza zvinhu zvisizva. Aikutaura zvako zvasembuda. Taho kana zviri izvozvo haisi mhosva. Inini handei asi kuzvipira kuti tiende ikoko tinononzwisisana. Zveshuwa musikana akatanga kupopota wari pamba kana kubuda kubva nenda kune musikana mwanzani zvakamunyasa taurona kuzonyanya ndikunetsa nemizima yangu pamba. Kana ari munhu kuti zvandiri kutaura ini kana zvakaipa unofana kuzvinzwawo kuti zvakaipira papi kuda kuzvatokwadi. Zveshuwa kana kuita nguva ana mbuya wangu akabva wauya wasvika pamba kunetsana nemizima yangu. Vakasvika ambuya wangu akamirira kuseri wechishedhi zvakaisawo chishedhi changu chekubaka akamirira kuseri zvatuma munhu wakwana zvakasvika zvikanzi nyaya iri kunei kuda kuzama kusanangura uyu aita noizi kuti ndisandotaure zvandoda kutaura inini nyaya iri yakataiwa shamwari kana uchidaro hazviratidzi kuti ive nini naporoti rambe tinzwa nyaya yako yokutaura kuti mumba isi yako. Yes. Kasakwamizika kubuda. Handina kumudzinga. Ambuya wangu wakati ngaro kurongedza mwana wangu. Abuda chiende. Wazvizwa hanza yako. Kana ndizvo zvakati. Iwe wauya kunokuda kuti aude pachena. Takudzingire mumba kuti. Atiyanzi andakudzinga amaingo omudzi. Zvemwana ini handiri kutaura kuti azvizwa kukwira daro. Audena. Hausakuzviziya. Ndopapa mbiru taura chizi nauita tingotenanisiwa parikutaura kuti machi ndopatakataka kutaura kuti ndanenhumbu ndakumudza kuti arikumbokunetsa nenawe yenhumbu saka ana madanadana December makararamiseri chakadadisemba mamudana munorami Kupamazoti pamwe muchitsumbisinyi munyepa akabvunza kuti makadhi emwana ndati amakadhi emwana kuskill but ndati akuda umaona kutomuka but aiyo handinei nayo ndichaziva zvandichaita munhu ndakuti awera iti ndobva ndanyara nawo iye haana chaakataura mukadzi wako ndimuda here asi nyaya iyo yekutinyepera vanesa kudzva kuti ndakubvunza mubvunzo mudiki usingade kundandama kana kutsanangura kadzwa kuti muda here womwe uratikatsise pati apa pamwana tokuiseka madna test handina kuita mazoza ataura anzikakuita madna ndokuendesa mari yacho nani notsvaga ndakutsvaga anokubatsira kuti uite dna test ndinozvibvuma uchigara nemukadzi naye kusvika mazuva sako ya ndinozvibvuma uchigara nemukadzi kusinganisa neni tokataura nyaya yemwana kuti mwana rahasi wangu uchikamira madna test akutazviwa sure taura yamai pamusoro yedani tokwadi kwasha vangu vana vangu vese tivaona kuti mwina wangu anditakuoni mwina wamaiake saka ndaingovatora sevana ndingovatora sevana vangu saka nyaya dzise dzakutaura zveshuwa yebhuyangoiti asi zvekuti mwana ipirimija kuti ndakazosvika nditi ndipe mwana wangu ndakasvika pamba ndauya semazuva ese ndakamufonera kukwashangu ndakafonerwawo kuti mwana akuhara ndandimagaenda kunotora mwana ndatora nemwina wangu ndakati nawe kunabatsire nene alibatsira ikoko lokuokazvifandasivasvike damina wangu zvarabachindinetsa shuwa ndifana kusvika kumba kwavo anosvika kumba ndasvika ndoro mwina wangu ndasvika mwana wangu ariko ndati kune mari rekumendo chitadani hati hakuna ndibva ndafonera mwina wangu mangari kumba ndatiuya nemari pakoaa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 andapenda naikupindishamba sezvena zvoti hakuna mari zvechokwadi
ndasimuka ndichiri pabhasi stop mari yebhayanzi yauya ndikabhuya $20 ndibva ndaenda kuchipatara. Ndichisvika kuchipatara ndanga ndisina kuti andinani asina kutarisa kuti mwana wangu angasungu. Ndibva ndasvika kuchipatara ndibva ndasvika shuwa ndibva ndakupimizve shuwa mari akanaka mwana wenyu hamuna chamunacho nditakuwadzwa nezveshuwa ndibva ndichiendai kutsvaga zvinhu zvokuti mwana apfeke shuwa ndibva ndamhanya kusvika pedu ndibva ndichidzoka ndibva ndasvika kune mwana chinzi mwana yasununguka ndibva ndafonera shuwa mukasho wangu zveshuwa kuno kune mwana but mwana handisati ndamuona ndakoti ndipe zvinhu zvokupfeka mwana shuwa ndibva ndabuda ndibva ndakanga ndinogara hwani shuwa ndibva ndamira hwani dziye ndibva ndasvika ndibva ndapinda zvekoshangu ndibva ndafonera ndakazveshuwa mwana ndamuona but amene chonse ndikadawazilaiti saka mushomuke ndamufona ndanamudzwa kuti $30 nokuti handichigarai makada $30 asati abatsira ndofunga bva ko mari yemazoneseni mari handina chakabindite saka ndofunga ndokwacho bva ndavafona vadai muri kuti ndibva ndakaa mwana akudzi akuriswa nhasi zvokuti primicha zvese zvaitatotima zvinhu zvokasa ndibva kuti mwana akuriswa nhasi munofanira kumene nokuti kuchipatara makazara hana kana kumakadziwo sekwawezvewedi wakadzi akunama ndambomuzedasinomaendakamusiyana nikabheki tatabva ndamuchipatara kana uchimada ndipupe bandandisiyana nazvo handisikumbomara ndomadini itaura makadhi yayo zvaanoitonetsera kuziva zvizere zvakanyorwa handiti ndakaita 3 days ndichizvibvunza dhei rechi3 racho kumanheru ndopatakatanga kuchinetsana zvokuti pakazoyana mbuya wangu achikuti mwana iwe wanzi wagara unonzi augoni handiti unotadza panapa rongedza twako tiite sei tiende mubei twake twacho mwana wangu tiite sei Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues. Herbal health clinic. Tinobatsira ma problems pabonde. So tine drink redu ratinaro iri. Rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwa na baba kana mama munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool, herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Yo, nukumbuyikisa uzwisisa noti umwe mubvunze kuti ndile achaura naye otiepere indura naye mubvunze kana kada kutora kwenda naye kupanhasi unoendei mubvunze ati usasekerere nositemba ndeyanga ini chandingada kutokumbira paari aizvamamanda pana kuti inini mwoyo mangu anditi muchine kuumbire kunyeperwa irowe munhu akakusiya pachena yaitogara ndinorembutsa mwoyo wangu nina andizvuzvisa kunyeperwa nzi mwana ndowakwe zvese zvaari kutaura ari kunyeka ndochokwadi changu inini pane zvaari kutaura uyu ari kundinyepera dai kuri kunzi kubva kana pazvatanga pacho tisati tambosvika kwese kuya kunogoni akangondikubira pachokwadi kushamwari zvaitika ndeizvi handiti ezvikamuchira izviapana pasingatarama mudinayo ukurarama mudinayo ipapa usambozibuza mwana angange wangu kuti nini hazviizirizvo zvese izvo ndezvekutogadzira zvaakuita ndozvo zvikutotipa ini kutondipesanisana iye akanditaurawo chokwadi inomugamuchira sedzimai wangu vari kuwani vanhu vanogona kugara kana nemunhu ane vana 4 kana vana 5 asi achiziva chokwadi mama
Sorry, I'm here. But tell me that I'm going to which Danny go back to Tagawi to my share. And the short tells in the TSA, but they're going to it's soon movie. You're to end of marriage as she did. If you check the means, it's and what up marriage, you know that I'm going to disease and be actually come for you know that I'm going to John Day, my child being in the uyu msocho wandanda kuti ndoibvisa akaomba kwedu bati kuti undibvisire nhumbu yangu ini azviiti handei kumba kwedu ndomusana kuenda naye pamberi kwangu waenita sei hanzvadzi yangu ini tendere kudzora rudo rwamwana unomusikana rumburamba ruripo kana zvaramba mudzoka mambo kwakadaro papo kuninya idzidzi handizoparara here mambo inini pandiri cheko zvemaimanja kuda kutaura soka pedaro kuzvichena inini cheko handira ndinakugadzikana ndochopana ndakuti handina kugadzikana pandiri cheko chaipo nekuti chinhu chandaitarisira kune mumwe wangu bva tichitanga kugara ichokwadi chete chekuti chaindirerutsira pazvese uno mukadzi wako uchinguda here kana ukapatikana chaizvo pamutorwa kuti kana uona kuti gumbezi rako rema here unotakura baba gumbezi rei ndafuka ndaneti torai gumbezi rei aiwa ndizvozvo ndinozvirerera sazvaura nezvipi zvaura nezvipi zvesitiringo toita zvema-DNA aiyo auwanda kuti madini aiyo zvaura nezviuda imba yako mukadzi wako kumuda here ozamai maisowa mwoyo wangu waita se zvaura nezvipi iwe hainini ndombogara ndindika mukadzi auchadaka Saiwa maleli wenda umadini tunatora ngwene wale wazingilia ndinofaitira kuzikazaiwa ayo isusu daisida unodiwa mari naye ndinetesi unodiwa mari inowanikari kozvafutirimowaitani masa trakuzvarimenda ringi noruma wamende mekuenda nekusaka kusvika yasungane aundobasara kekuita matiri vanofana kuzvisvika musa 15 wacho ayo toda zuva zvinonyorwa basa achimbovenza mbuzo takupendera achida mumwe mbuzo kaichipedzisei achikora sori ayawasekerera mwana iwo yakurulesa misire chitira zvoda mari inotsvagwarisana kwamukana taurati emakore mangani mwana awakumiza musakazi 23 nomwedzi izwa wanu yari izwi mukorokoza ndatozviona rumukorokoza ndobasa ravo makorokoza nyika yese ishamba ikuparara vana vadiva vasakapenyu ndobvani vana vavo indisabvani kumwana wa kuti mamadhene itoti uine mwana webefore 15 madhene anototaima anoitwa osiri vamwe atist oti mazvazodzoka azvoda time atinoita zvakaita last time this coming week muhamaina wamadhene the following week tindani mazvazvo take 7 days
pamusoro changamiri ndaida kuti abvaziva sekutaura nemutaura nhasi vakatorwa masembo zacho marizanzi anozobuda after 10 days saka tikuti isusu musi wa15 panenge pane 2 weeks kuroti pane 14 days saka kubva izvezvi mangwana Monday, Tuesday neWednesday ndo madays atinogona kutoenda kudna kana tiri kuda kuti musi wa15 tizonge tine maresults uno kusunungura wakabuda mwana ndiwako samaya maiso akabuda ainini free kumchengeta mwana mai wangu amaichengetei mwana wangu anosangana ochibuda panze mutaura mukomana mona ndingasangana nini amai kana uyo asina mawainani baba kana mavisi tichine basa kuti mwana wenyu musadzingare nemwana wechifanirika saka itai kuti mubatsire mukomana anozodara kukomana yacho kana ane 50 opai 50 kuti opai vanhu momanonoti and kasiro zvisopsechuse so that saka ane 14 days dzapa patinofana kuenda pamukana kuti zvilaikira sararame life yechikorokozi sararame life yemunhu anemunhu akushanda mhuri yake yechikorokozi akunzisa anoti makokozi akaita ndinoveka behavior vanozviti vabata mari vakawanda vamwa kufika chienda namusaina kari mnenamaka mama sanyengetezonzi bebibebi ngazvibereka usitoka kavavanyora aiwa